Hi, we are back again with yet another video. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe. If you are new to this channel, please don't forget to subscribe, like and comment. And pano Paddy Twice tinokuunzira nyaya dzese dzikuitika matumana ose social media nematumana ose enyika. And tikuudzira zvese hatisi zvese zvinoitika zvonyadzisa zvosekesa. Tikichikuita sei? Ndingewo tikutaurira panapa. Amana but ndovana ndovana nyaya handikuseka kwangu but ndazondovana nyaya inosuwisa boys. Ndovana nyaya inosuwisa. Boys. Video racho riripo boys. Handiri mungomona mapicture acho andiri kuisa boys. Boys ka video racho riripo. Muchechi boys, mukadzi echiningirira boys. Mukadzi echiningirira mufundisi echipaita kubudisa dhimoni echinafa yemukadzi wemunhu muchechi boys. Mana zviriko here boys. Mana pakaipa boys. Wangu vanhu denga apa. Vanhu denga varone because isu takutosvika kuti vakadzi vedu vaende kugospero because vakaona izvi zvichidaiwo pakaipa boys. Mana pakaipa. Mukadzi wacho kutostenda chava ichibatwa pamufundisi John akatumira mubhurogu obvious. Maiona boys. Moti chinazo boys. Tiudziwe machi. Tiudziwe mafungo enyu mucomment section. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe. I am signing out.